Right, muri yeZimbabwe. Chekutanga ndinoti kutenda kuna Mwari. Ivo vadai kutigonera kuti nhasi uno tikwanise kunge tichisangana zvakare. Muriko muri kundibata kunzvimbo dzamuri kundibata muri kunzvimbo dzakasiyana siyana dzakakomberedza nyika yedu yeZimbabwe. Zita ndinoitwa Mastercard DJ Zero. Ndichikubatai ndiri pa GYFM studio live in Cowdry Park in BYO Kontutu ziyathunqa idolobho lezinkosi lamakhosikazi. Ndinonzwa kufara nhasi uno muri yeZimbabwe ndichibatana nemi zvakare. Chekutanga ndinoda kuti nini kumageto youths imimi vacho vamuri kufanira kuziva kuti you are the vanguard of future. Ndimi ramangwana renyika. Guys, you know what we are fighting against drugs and substance abuse. Let's together say no to drugs. Let's together say no to Mutoriro, Guka, Bronklin, Chamba. Hanzi Chamba nemageto youths. Izo zvimakota izvi zvimakota njengu iyo wakomana. Njengu ndeimwewo iri kucontributa zvakanyanya munyaya yezvese zvatinoshora madrugs. Njengu irimo mukati umu. Njengu iri kupedzawo masports nedivi rayo. Saka mageto youths, they say no to everything what influence us to do bad things. Zvimwe zvacho zvinopedzisira zvakutisa mumajere, zvimwe zvichipedzisira zvakutisa muna taisireva. Dai ndakaziva. Right, ndabva ipapo nhasi handina hangu nyaya yakanyanya kureba. Ndauya kumageto youths, you know, mese kuti tine nhau yatinayo, tine nyaya iri kutsviriridza, tine nyaya iri kumhanya, tine nyaya iri mudariro zvamanje yakamirirwa chero nani zvake ari kushuvira kuti ange ari panzvimbo. Tine 21st February movement yatinoziva muno muZimbabwe. Zimbabwe National Youth Day. Iro izuva remageto youths, izuva reyouth yese yemuZimbabwe, zuva rekutapirirwa wakomana. Ndambozvitaura last time ndikati gore rineri wakomana iri gore ndere magunanziri, iri gore ndere utapu nanzwa. Ndobva ndati nini ameno achazvambuka lomunyaka. Gore rineri chakachaya. This is 2026 guys. Pa 21 February apo patinenge tine ZNY Zimbabwe National Youth Day. Wakomana pana 22 uyu ndiye wandauya naye futi kunyanya nhasi. 22 February wakomana tiri kuziziva mageto youths akawanda, they know. Tine poster rekutenderera masocial media platforms akasiyana siyana riri kutaura nhau yekupemberera kana kuti kufarira kana kuti kutapirirwa zuva rekuberekwa kwemukomana anonzi Ngoyo. Mukomana ari kubva paBinga apo. Tine birthday celebration, a live show yatinayo pageto pa Cowdry Park. Akawanda mageto youths ari kuramba achingondibvunza kuti ko show iri kupi, but poster ari kuriona. Zvakanyorwa zvese, information yaungada handiti yakanyorwa. Then imwewo yacho isina kunyorwa ndo imwe yacho yandauya nayo nhasi kuti ndizombotiwo gaga apo nepapo munhu wese agara akaziva. Guys, musi wa 22 February inova Sunday yatakatarisa iyi, wakomana chakachaya. GYFM studio iri kuhosta birthday celebration live show in Cowdry Park, exactly at Cowdry Park terminus in BYO in Bulawayo. Saka mageto youths ese guys makakokwa, mageto youths ese batikai. Musi musi
uchange uine maghettoids, ma-upcoming artists akasiyana-siyana ari kuuya kuzofara vachipembera pamwe chete zuva rekuberekwa kwemukomana ngoyo tichifara tiri pamwe chete, apo pachange paine mikana yekushokesa matalents zvatinazvo zvatinogona mumusic industry, ma-upcoming artists. Pachinhu ichi wotouya wakashinga, wotouya wakazvipira, uyezve futi uchinyatsoziva kuti kana nchinge ndapinda mudariro handiti ndinotopedza pechikamu changu. Pane zvandiri kuda kuti nditaure kumaghetto youths. Vakomana, show ndakataura ndikati ichatanga makuseni, handiti show ichatanga makuseni, but kana tichitaura makuseni hatisi kureva kuti iwe wakuzosvika na12 o'clock, hatisi kureva kuti iwe wakuzosvika na1 2 3 4. Aripo mamwe maghetto youths ane kamentality kaya kekuti inini vanoita kange kakuzvinzwa so kakuzvifila kakuzviudzira pasaidi, ndosvika kuzvi3 uko, ndosvika raa kuzvi4 handiti. Ukaona uchinge wabatwa nepfungwa yakadaro unogona kushayiwa mukana wekupefoma, zvisinei nekuti paposta wanga uripo, zvisinei nekuti newe wakavolontiya kuti am coming kuzo celebrate kana kuti kuzofara pamwe chete tichipemberera zuva rekuberekwa kwemukomana ngoyo handiti. Time dzatiri kuexpecta kuti maartisti ese anoziva kuti ivo vari paposta handiti, time dzatiri kuexpecta kuti unenge wava panzvimbo, kuti unyatsokufambidzana nenguva, unyatsokufambidzana neprogram setup inenge iripo. Make sure kuti 10 o'clock zvake kana uchinzi wanonoka, by 10 o'clock unenge wava paground handiti, by 10 o'clock unenge wava panzvimbo. Zviripo zvichakwanisa kuitiwa before show ibatidzwe, zvinogona kutokonzera kuti kana wanga usipo time iyoyo unogona kusazowana mukana wekupefoma. Apo ngatinzwisisei guys, pane rimwe genga vari so prideish, vamwe vari selfish zvakanyanyisa handiti. Isusu we don't tolerate selfishness yako yauinayo, we don't tolerate prideness yauinayo iwewe. Kana tichinge takuti takuita zvinhu, we do our things. Ugare wakaziva futi kuti sometimes zvinogona kungoitika chero wewe usipo handiti. Saka kana uchiziva kuti uri upcoming artist, don't behave as like you are a big artist handiti. Kana uri upcoming artist unotozviziva kuti uri upcoming artist, ende chinhu ichi ndechema upcoming artist. Saka upcoming artist rese must be there before 10 o'clock. Ukaona wakuuya after 10 o'clock ziva kuti uri pama 1. Uyezve kuti pane nyaya ndiri kuda kutaura guys, nyaya yekusubmita music. Nekuwanda kwatakaita paposta, munhu wese ari kuona kuwanda kwatakaita paposta guys, kunogona kukonzera kuti mukana wekupefoma unge uchiva mudiki diki, asi hauzotadzi kupefoma a full song 1 kana 2, hauzotadzi pakadaro. Asi unofanira kuzviziva kuti ukwanise kuwana mukana kana kuti opportunity yekupefoma 2 songs unge wakwanisa kubatika right time handiti. Hatisi kuda kunyeperana, hatisi kuda kuvharana, hatisi kuda kubhabhadzirana handiti. Music yatakatarisira kuti ghetto youth rimwe chete risubmite, select your best tracks dzauri kuti chero pakanhongwa ipi zvinenge zvandiendera bo. Selecta matracks anokwana kuita 4 handiti. Kana uchinge watadza kusubmita paWhatsApp, unosubmita matracks ako ari 4 wobva wanyora nestage name yako. Isusu tichacreata folder yemusic yako iyoyo, then kana uchikwanisa unogona kuti 1 music yako irinema 1 2 3 4 handiti, yongouya yakadaro yangonzi 1 2 3 4. Ichatambwa kana kuti ichaplaywa zvichienderana nekunyorwa kwayaitwa, inotanga ndi1 inotevera ndi2 3 4 zvichidzika. Then schedule kana kuti kupinda kwatinenge tichiita pastage handiti, tichange tichipinda nefirst round. First round ichaita kuti munhu wese anenge aripo panzvimbo by the time achadedzwa zara akachipinda pastage akwanise kupefoma 2 songs zvetime iyoyo handiti, upabate ipapo. Then second round ichauya futi yakuti second 2 songs
zvichienderana nekuti time yatinenge tiinayo kana kuti remain time yatinenge takatarisana nayo inenge ichibvuma here kuti pasecond round tirotete zvakare second round ine ma2 songs futi. Then music ndiri kukupai mukana wokuti as from pauri kuwana voice note inoi kana kuti pauri kuwana video inei kana kuti pauri kuwana note inei handiti gara watomeka sure kuti you submit your music for music yako nezita rako handiti. Kana uchinge watadza izvozvo make sure kuti musi weshow waunouya iwo kana uchinge usina kusenda music yako musi waunouya musi weshow handiti unouya wakatakura music yako neUSB. Apo mundinzwisise guys, unouya wakatakura neUSB. Hatina code inoenda kufoni ichibva yaenda kucomputer kuti tikwanise kuwana masongs ako. Kazhinji munowanzo kuzviona zvinopa ma-DJs pressure, zvinovhiringa ma-DJs zvinhu zvakaita sezviya uya nemusic yako iri muUSB kana uchinge wanonoka kusubmita music yako pa WhatsApp platform handiti. Asi kana uchinge wakwanisa kusubmita music yako pa WhatsApp platform unosubmita music yako iri 4 mabest tracks ako aunoziva kuti kana une track rauda kutanga naro unobva warinema urinyora kuti 1, track riri kutevera unorinyora kuti 2, track riri kutevera unonyora kuti 3, rech 4 unorinyora kuti 4 wobva waisenda yakadaro. Send it in documentary kana even hauna kurinema kuti 1 2 3 4 but try to send it in documentary. Ma-audios we don't tolerate ma-audios guys handiti. Folder yako tinoigadzira toisa masongs ako ari 4 ese mukati tonyora zita rako pafolder iyoyo kuti uyu ndingoyo music yake iri mukati umu iri 4. Saka tinenge tichida kuti pakuti ma-DJs pakuselecta music vasanetsikana patinongodeedza zita rako DJ anobva ati palist yemageto youths alright adeedzwa ndinhingi anobva atodhira nefolder rako iro. Hatisi kuda zvekumixa zvinovhiringa ma-DJs nekuzoti kana wapa stage waunzwa pakuridzwa song yaGeorgina uko apo iwo ndirasteken ari pastage kana kuti ndigokela ari pastage but pakurira song ameno Johnny Ngomo handiti. Tinenge tida kuti kana uri pastage ponyatso kupinda track rako patime iyoyo woita zvinhu zvako wopedza. Asi guys musi wa 22 February it's a day rekuspedza masports. Ratidza zvauri pedza masports kana uchinge wapiwa mukana wekupinda pastage handiti. Ndo update yandangoti ndiuye nayo nhasi. Rambai maka linka neGYFM kuti mukwanise kugara muchiwana ma-updates ekuti musazobhaize kana kurasika. Uyezve futi kana uchiziva kuti mumwe wako mufesi wako wauri related kwaari maybe anogona kunge asina kusvikirwa neizvi try kuforsa kuti unosenda share this video to everyone so that vamwe vakwanise kunge vachiziva, vamwe vanogona kusazosvikirwa nazvo handiti. Then pane vaya vakazosubmita maphotos avo handiti after tagadzira poster. Guys zvanga zisachaite kuti tiedhe futi rimwe poster maposter aite 4-5 akasiyana. Tangoona zviri nani kuti beta mungobatika patakazoti and many more pekupedzisira paya palist yema-artists ese achanga aripo handiti name list yema-artists ese. Iwewe kana usipo ipo paya asi uchida kuperforma hausi kurambidzwa zvakare kuuya unogona kutosvika wawana kuti ningi anga ari paposter hapo unogona kutobatirirawo kuti ukwanise kupindawo ipapo handiti. Saka magetoys guys ngatisangane musi wa 22 February 21 February tiri kuziva tiri kufara tiri kunzvimbo dzakasiyana apo patinenge tichipemberera Zimbabwe National Youth Day. Ngatifarei zvine mwero tinakirwe guys. Madrugs unogona kutoti wakatarisira kuti musi wa 21 you are celebrating wherever you are uchicelebrate Zimbabwe National Youth Day handiti wobva wanyanya madrugs womuka makuseni wakabatwa utadza kuziva kuti ndofanira kuenda kushow handiti. Kana kuti wozobhaiza kuuya kushow kana kuti wotofa musi wo wa 21 nekuwanza madrugs musi wa 22 hauchakwanisi kuwanikwa kushow. Guys ngatisanganei musi wa 22 February pa Cowdrey Park Terminus kwa Mastercard ku GYFM ndo kwachinenge chakachaya. You must know this guys. As me Mastercard a DJ Zero, I love you Ghetto Youths, I respect you and I salute you again.